Billy na man Kuda. Yes. Zvakamira sei? Hapo Handi kuda kuziva kuti Billy Boy akazozviita. Akazviita tuswa. Ende ndototenda Manguru. Aiwa zvinokuzwa. Kutenda. Saka isusu tiri kuda kuziva kuti apa imimi muri kuda kufamba sei? Aiwa une urongwa aiwa usati isusu. Iwewe une urongwa hupi hwaunoda kuita pamukadzi. Andi mukadzi kana wakagara naye kana kundozivisawo vanhu vekumusha kwake kuti ndine mwana wenyu. Kunozivisa zviri kune vamwe vari kuziva izvo kuti asati azivisa vese. Hatiziviswe nemuromo nekutaura, tinoziviswa nemari. Ende pamari pacho toziviswa nokuti unotsvaka hwera wako waunenge uchida ndiye anondozivisa vanhu. Yes. Aiwa ndizvozvo. Saka apa iwe uri kuti chinazvo? Ndangotiwo ndichiri kutsvaga. Kutsvaga chii? Ndisiyira mari kuti Munyaya. nditaurirawo. Okay, aiwa kaizva zvichupeka. Kwesusu vana Kuda tiripo kasi. Tinoenda isusu tinozviita ende tinotozvigona kuzviita futi. Ndokuitira inini. Kana kuti haundibhilive. Zvinoita here kuti amire newo? Aiwa ndobhilivha kana ngoto kana tiri nhirikiniwo pane zvinhu zvisinganhirikire ndongobhilivha kuti anyway with what can I do. Hatichi? Chinhu chacho chinenge chandobhenda kusaiti. Do you believe that? Kuti I myself can do it for you? I know it. Yeah? Yes, you can do it, I know. Yeah? Kupa budget apa takamira sei apa? Panyaya dzemari apa muda unobvisa mari. Budget apa tindori kumathazi ko. Ndopano tichingotambira ipapo. Unzwa kamari iripo. Akashi iripo. Saka iwe tikakubatisa 1000 iwewe. Ainobatika. Hauvhunduke. 1000 inobatika. Asi unoziva here kuti munyaya ane yake mari? Ko munyaya inomba mari? Zvitozotaurirana. Zvinenge zvava zvokutaurirana? Zvinenge zvava zvokutaurirana ipapo tichizivisana. Iwe wangada kupiwa mari? Inini kana 50. Inobuda here Billy Boy? Uyo akanoita munyaya wako? 50 ndikutoenda kutomboona kabhuzipepa ndikuchitazi pepa. Padzazi ipapo ndinoda kumbotrayo kuwedzera kuti zvimwe zvemagrosari zvitese zvinhu zvembozwa zvanyoro list yavo yegrosari. Ichiska manje nechikungoda kuti taza iite sei? Ingoenda iri taza? Yakanhikirikina. Hapana inobviso pataza? Because imwe yacho ndisandengotope pa 1002. Pa 1002 ipapo panoda kutsvaka kuti ndisvike pa 1.5. Ndoinobva kwana nemwe grosari randinenge ndakanhikirikira. Alright. Saka 1000 ikutonorora munhu zuva zvatongovharana here kana kuti uchazowedzera imwe pa 1000 ipapo. Right. Wakona kubvunza mubvunzo wandachida kubvunza. Saka iwe uri kuti after that 1000 iwewe ukabvisa 1000 iyeyo zvinenge zvavharana here kana kuti? Aiwa ndotoda kunokanda imi. Ndisingada ndotoda kuzoenda kunokanda imi. Okay. Saka pa 1000 asi apa sofa nokuti apa zviri right. Andi pa 1000 uri kubvisa 1000 ka nemukadzi wako zvako ndikuona kuti Billy Boy apa munenge muri kuwirirana nokuti hapana panobvisa 1000 iwewe. Muri kunyatso aiwa nimbomeira nimbotaura. Muri kunyatsowirirana zvokuti 1000 inobuda. Tomboti kana mukazopesana pamberi apapa chii chinozoitika pa 1000 inenge yaenda iyi? Kupesana zvinhu zvinongoitika ndotsvage imwe. Iri boziwa kutukana kunhu kuriko.
zvinekirikira nebati nechingoda kukumbirana ruregerero asi advaiziwo pangoitiko zvinenge zvaitika zvemari zvanditsvaga imwe saka muda kuchita zvarini izvi manbili seva kutomboona yejune watiri kubata month of this month end because pane imwe mandira futi kumbowedzera ipapo. Alright, kuti pamagurusara apa munyasoita sei? Munyasorongeka ndika? Timbonyatsorongeka zvimwe zviri naniwo. Mukati ndokupi? Mukadzi wemusamanyika ndokwamutare. Mazvinzo? Aiwa, makagona mukomo wangu. Makagona haisi zvanitoshora. Sikazoziya yangu kuti apa papapo irapo. Papi? Apa. Ko apa nikiperekati yavapo? Zvinozikanwa nemadzimai adzoisi nechongotiwo iripo but masango asi kurova muri kunyatsokurova zvenyu gogo. Aiwa, izvi zvinoitwa pachirume tozviita ndokubasa kwedu. Muri kutorova chaizvo chaizvo? Zvekutikana iwe mudzimai ari kugutsikana here? Arotogutsikana. Anotomba kutenda? Anofana kutotenda, anototenda. Zvakadaro rerere. Magora mukoma bheri. Aiwa, zvinokudzwa. Naguru vangu. Ndotenda nezvezvo nokuti ininika. Ininiwo chishuwire. But Billy, zvikunzi munhu hanzi wainyeba kuti wakaita 4 months zvidana naye. Hanzi wakaita zvokungopiwa unzi hanzi akangowiwa naye padheni pake. Wangonzi 4 months yakazakwana akazongoda akazongonziwo zvangu vati. Ndikini toerenga dzanza tokwana 3 to 4 months. Akakuti wo ndiani? Akakuti wo ndiani? Anditi shamwari dzangu. Aiwa, shamwari. Uyu munhu anauya shamwari dzako. Akauya nani munhu? Shamwari dzangu dzimwe. Aiwa, anauya neshamwari. hanzi pambasitomborinana zvekudanana. Nditi neatati yake yemuna 30. Andi akabva kuchichungwisero. Akushowa igarero. Aiwa, ndokumasabha. But the 4 months zvako hanzi ndezvekunyeba. Hanzi hapana kana kutomboita, hamuna kutomboita nguva yekudanana. Hanzi wangotambidzwa munhu. Zvekudanana izvi hamuna mbobvira madanana. Munhu akatondiona ndiuyo anonzi mukoma nandirikini namusanduna. Ndiva ndakambosangana nawo rimwe zuva. Anonyeba. Anonyeba mukoma. Ari papa Sylvia here. Ko Sylvia anga ari kupita imese. Plus uyo muna 30 futi yawo. Aiwa, Sylvia ndakandaida. Utaura nyanga ndiwe. Apa nemwe wandaindirikinawo. Wandaika ndakatarisira. Uyo anonzi ani? Aigara kupi? Aiva kuEast. Ye? Angari house girl. Aiwa, angari house girl. Wakabva kwamutare. Ebe kwamutare anditika. Pakauya papamba iwewe mukadzi ausiriwo wakandotora mukadzi iwewe. Unoziva? Aiwa, mukadzi akauya nani? Ndoda kuti ndimbotaura. Akauya nani mukadzi? Shamwari yangu ichisikana. Shamwari inogona kuuya month end iri kuuya bosi. Yakatosiya futi. Alright. Mukadzi uya akauya shamwari yako achibva kupi? Achibva nekuEast bosi tenge tawirana pane zvimwe zvandaimutumba shama yangu ndoyandaipota ndichitumira zvinhu chiendesa. Wakaita zvokutengeserwa mukadzi here kana kuti wakaita zvoita sei? Tumira chidii. Wakatengeserwa. Makamawirana here kuti auye mukadzi? Taitowirirana bosi pane mumwe ainzani anonzi Manyara. Ndaindifambisira nyaya yangu. Manyara ukupi? Manyara yaigara muno Mbare. Because ini manzura ndakaita hanzi angonzi munhu. Akangotambidzwa uyu. Hauna munhu waka. Uyu munhu hauna kudanana naye. Noziva Bheri. Apa unoziva kuti Bheri boy ka. Be friendly. Pachirungu tinenge takutaura here. Taura chokwadi man Billy. Takadanana. Alright. Pakudanana penyu iwewe wakasangana naye kupi? Pamakatanga kudanana makadanana kupi iwewe? Nemunhu sangana pana Fiesta.
but iye mukadzi anoti takasangana kumba kwana Billy muna festi kacho yakakumba aiwa mukadzi anoti takasangana pamba penyu paakauya pachepa ndakamuona chibva pamafesti hatingazoite nharo iri zvinodonge zvakaitika meno but manzindo achingotaurawo manzira ndakaitwa toripawo amai venhirikindo vainge vanayo amai mufana uyo anoba uyo aiwa hatichaure mazita evanhu aiwa taure mazita evanhu but as long as muchingodanana bho muchingowirirana chete bho asi nyaya dziconsent nayo unoziva ndechi ndekundokanda uko wati zvikuitika rini antedi taida kuzvita musi wa20 but futi zvakazokanganisira akatakazvita rini munyaya anga asati apo handika aingoitawo zvanga zvisiri zvenhikirikini bcause padamuna anoziva chishona zvataita bcause yangofunga munyaya wemuna anonzi Kuda anogona chishona zvekutoti tinogona kungozviendera tega saka pane mumwe akazotiudza kuti anzi imi mamufanire kuzviitira unofanira kutsvaga umwe munhu wekusaidi bcause taida kutoudzana kutoti iwe nanhiki totoenda kutotsvaga tumwe tugurosati wokunonhikirikini zvimwe zvezvechirungu zvekungoti vanhu havasi kuziva ndizvotoenda kutongononhikirikinawo posikilinzo mainzwa nyaya ndizo zvaironga zvapulana mukomana kuti apulana zvake zvapulana so ezi inini ndinchaita munyaya wako inini you are going together and do everything which is going to happen there. I'm going to do that. I myself. Shona ndinoziya kanzi Shona. Auziweji? Aiwa po. Saka Kuda unomira naye handika. Shona noziya. Shona noziya kai. Inini? Ndiri muVictoria akakwana ine. Oya tasaka po. Yeah.